uya sasara mimi uri tacho ndengedzera ngatokuroa uyu anga sasara chichidzira uyu ngatokuroa kwatata asina anakana kuzani Zvatopera. Vumanya mwana dzakabva tione zvekuita. Natitanzodze baba wangu. Kumba kwedu kwesa kuna munhu akana utazvona basa rei. Vumanya yako shamwari vanhu isu ngatichage yatona maiki sei. Wanzwa. Tofana kuti utsvaga gwara iwewe kuti todza maiki sei kuti ndo baba wa maiki chete soro system. Mimi muri tuga tsvaga gwara racho. Hapana baudzana shokwadi. Ngatichage gwara kuti. Sanyara kurana nzvaga. Ngatichage gwara. Kana uchida wochitodedza maiki wobva wamudza kuti usanetseke maiki ndini baba wako. Iwe ngorarana nyanzadzi yako iwe ngorarana nyanzadzi yako unaenda kurohwa uyu unasajeze munhu achida kutora chinhu mani baba wacho uri papi wokurarana sisi mani munomunyengerere chipo munhu akararana sisi mani ngachitaurira uyu akabvisa bhuruga sisi uyu musabuda kudzidzwa mani uchitongwa naye kuti anzi ndiri mwana mudiki andifana kufumura zvinhu asi ndinotenda Mwari rimwe zuva richasvika chiedza chichapenya nzira ichawanikwa mwana achaziva kwanobva uye maronda emoyo achapora uye vasikana kana kuchinyengwa bvunzai vakomana vabereki vako vanobva vepi uye uri mwana wakwani musikana fara kudza mukomana wake kwete ngoti tatokuda musangoda vanhu vati vabvunza background yemhuri isi takada tadzwa background yemhuri mwana anoda kuziva dzinza rake kune vamwe vana mai vari kutadza kutaurira vana kuti iwe ndakaita nhumbu yako asi baba wako ndiwe kwakati. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima enyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1. So nasi tiri pano pamakoni ndinawo Mama D pane chiitiko chiri kufadza chiitiko chiri kudadisa chatiri kuda kuti imimi semhuri yeZimbabwe tinge tichitsigirana unge tinge tichionesana kuti ndo zviri pano. So nasi panapa mukatarisa muri kuona panapa pane ribbon iri panapa mukatarisa zvakare padenga apo pakanzi MK Media a photo shoot. Saka so tikuedza kutaura muchidimbu kuti tavhura photo shoot yedu pano pamakoni inonzi MK Media. Saka so ndisati ndakata ribbon iyi ndokuda kukuzivisai chinhu ichocho kuti panapa ndo pamuzinda ndo pamusha ndo pachitubu panotorwa maphotos akanaka ane quality. Zvakare handisi kuda kukanganwa vamwe vanhu vari kuita marora, vamwe vari kuita michato, mafunction akasiyana siyana, birthday party. Panapa ndo pamuzinda pacho tiri pamakoni. So ndofamba nechimoko changu ka Mama D, my D, mashoko mairi matatu. Hello guys. Tiri kufara nechitiko chiri ku MK Studios, MK Media. Yavhura another studio kuchitungwiza kwamakoni. Baba D vangu vachingoti makoni. Vamwe vanozoti makoni yacho iri kupi? Kuchitungwiza. So tiri kutaura kuti quality matters. Uyai mutorwe maphotos enyu ane high quality, michato, maphotoshoots, everything chamunoda. MK ino cover everything. So chiuyai tibatsirane tichiita official opening yedu so that vanouya tine kamwe ka promotion katiri kufamba nako sezvo tatanga official opening yedu pano pamakoni kuchitungwiza. Unouya wauya ukangouya ukati ndine clip ramaidina Baba Dira ndakaona mune discounts akawandisa ende tichakutorai maphotos akati one day. So uyai anditi totanga kukata uyai mukate. Saka nditi manzwa ukangouya chete kunoko kangoti tine video ratakaona rababa naMai D
pane discount ipapo ndogona ngotorwa futi maphotos mahara. Saka so takuvhura shop yedu MK Studio. Photoshoot bana guys ndo pamuzinda pacho takutovhura nhasi. Chitungwiza yese makoni. Uyai kuno nhasi. Mawani yaya. Right, muri Zimbabwe. Nyaya yedu iri kupfurira mberi. Rega nditore mukana wekukuchingamidza pano patichika MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete nakatikomberedza. So ndisingade kuinonotsa, tine nyaya yedu yatiri kufamba nayo. Ndofunga ndakamboita hurukuro na mukanya vadiki tichida kuti tinzwe kusaidi kwawo kuti zvakamira sei. Saka mukutaura kwedu na mukanya vadiki wane mashoko awo enga vachitaurawo wari wega. Saka toda kuti tinzwe kuti mashoko anga achitaurwa na mukanya vadiki nemashoko ari kutaurwa na mainini pamwechete na mukanya vakuru zviri kundokrasha na papi zvichida zvinogona kunge zvisizvo, because munoziva kuti mumwe munhu paanotaura umwe asipo anotaura zvakaipa pamusoro peumwe munhu, asi kana vachinge vazosangana zvinogona kusazobuda saizvozvo. Saka so tinokutendai nekuramba muchifolowa nyaya yedu. Regai tinzwe nhasi kuti nyaya yedu yakamira sei. Mainini makadini? Tipo makadiwo. Tinosimba yedu kuti sei kumba nemabasa. Ndizvozvo amene muri sei. Aiwa isi takanaka. Mukanya makadini? Aiwa tiri wapenyu zvikuru makadini weimi? Ndinosimba mukanya. Kwadi kwabviwa uko. Aiwa kwabviwa kwakanaka. Right. Mukanya ndauya. Nyaya yedu iri kupfurira mberi. Ndofunga takambowana mukana wekuti takambokurukura nemi ndikakurukura na mainini. But pane kamwe kari nyerekupe kakabuda kekuti mukanya vadiki wakaramwa wakatiza pamwechete na mai wa Mike. Saka so inini ndichiita hurukuro na mukanya vadiki wainga vachitaurawo matauriro awo enga vachiita. Saka so nyaya yandadzokera panapa ndiri kuda kuti tinyatse kunzwisisa kuti zvakataurwa namainini kana kuti zvamunoziva imimi ndezvechokwadi here kana kuti ndezvemanyepo, tisingaroyembwa takawega mupini tichitaura mukanya wacho vadiki wakagara panapa. Aiwa. Izvo ndo zvakatonaka. Ndirombo rakanaka kuti makatosangana mukakurukura. Saka nhasi wabvuma futi kuti vaunga vari pai vari pano vari panzvimbo. Saka toyo patinobva tangotaura zvakaitika ivo vachinzwawo kuti kasaite kunge kakuhandirana kari kunyerekupe. Okay. To pate nhasi tojekeserana. Alright. Aiwa ndinotenda. Mainini muri kuinzwa here nyaya yandataura? Aiwa ndiri kuinzwa. Aiwa totenda nekuti nhasi tese tiri pano. Nyaya ichafamba negwaro kwaro. Alright. Aiwa ndinotenda. Mukanya mainzwa here nyaya iri yandiri kutaura? Hungu nyaya ndikuinzwa. Alright. Aiwa tinotenda. Saka so rega nditangeni kuna mukanya. Rega nditangeni kuna mukanya wakuru. Right, mukanya ndichiita hurukuro na mukanya vadiki. Ndakamboedza kuda kuburitsa kuti pane kari nyerekupe kaifamba muraini kaingotaurwa kunzi no mukanyawo isi toda kuenda panyaya. Mukanya vadiki panogona kuita kari nyerekupe kekuti ndo wanogona kunge vari baba wa Mike. Saka ndikuda kuti mundibatsirewo ipapo kuti kari nyerekupe ikako katiri kunzwa kuti mukanya wanogona kuita kunzi ndiwo baba wa Mike chingava chiri chokwadi here semazivira munozviita kana kuti manyepo? Ivo vairi vanozivana, asi kari nyerekupe kamuri kutauraka akasike kunyepa. Sekunyaya yabuda pachena vanhu vakuchitaurawo kune vaiziza kuya kwatiri vachinyatsotiriondedzera, asi zvino venharaunda vakuiti hongu zvingangodai zvimabudira zvaita zvatakuona pazivhitivhiti taivaona vachidaro vachifamba vese vachionekwa vachiita zvavaita. Saka hatizivi kuti pamakambotaura naye muchimbomubvunzawo kuti aibvibvumo here kana kumbozviramba muri vaviri zvenyuwo. Asi rinyerekupe ndo mafambiro ari kutoita. Ndinotenda sekuru matsanangura zvakanaka. Tisati tawapa mukanya wekuti wapindure, regai timbonzwe mainini. Mainini, pandakaita hurukuro na mukanya vadiki
wari kuratidza sekuti karinyere kupe kaifamba kekuti wanogona kunge wariwo baba waMike wari kukaramba. Handizivi kuti mungava muine mashoko here kana kuti imimi chingava chiri chokwadi here? Chokwadi. Hapana chaanombofana kuramba nekuti nyaya iri pachena. Chekuramba hapana. Hanzvadzi yangu ingoramba zvayo but ndiye muridzi wenyaya. Okay. Alright, aiwa ndinotenda. Right. Mukanya regai ndichidzoke kwamuri. So ndofunga pandakataura nemi ndakataura nemi ndichiti pane karinyere kupe kari kufamba kekuti imimi muri kunzi ndimi baba waMike. Saka handizivi kuti nhasi wana Mukanya varipo ndimukoma wenyaya yehanzvadzi yenyu. Muri kuti kudii? Inini sezvatakambotara paya paimukoma patakapedzera kusangana paya. Handingowanzwa vanhu vari kungoti tiri kunzwa. Mukunzwa handimunzwa matauro ari kuita. Vari kuti hanzi tiri kuita sei? Tiri kunzwa. Vari kunzwa kupiko kwavari kunzwa kwacho. Ndizvo zvandaita zvekuti vanhu vanoita nyaya dzekuita sei? Dzekufungidzira. Varita kuti hanzi tiri kunzwa. Tiri paya mukambouya mitanzi imi makanditi tiri kutiza. Kwapa inga ndauya ndambotiza vanhu. Ndatadza sei kutiza apa. Pane mapurisa aya akandisunga. Hapana mapurisa aya azondisunga. Ndakuda kuti titaure nyaya tite sei? Tijekeserana. Apa vakuita zvokuti zvakawaita Mukanya kwaya kuri kutiza kwekuti kubva patakaparadzana takaita sevanhu varamwidzana uchibva wangoenda tichiuya kumba kwako hatikuwani kutsvaga pakubhawa hauwanike katoziva kuti wanga uri kupi. Imi makafunga kuti pamwe taramba foni hauchadairi. Aiwa kuramwidzana hatina makangofungidzira ini ndasina tombo hapana zvandakamboramwe. Handina kutomboramwa pane zvandinenge chiita sei chichingoita semunu ndiri mhuri yangu. Izvi haikona kutouya kwaita kuti wakasangana nemukoma waMike here. Aiwa inini kuya handida kuinga kuti ndakasangana nemukoma waMike. Ini ndatozouya nokuti maitaura muchifunga kuti munozofunga kuti kuita sei ndikutiza. Ndezvanada kuti itawo ndabva ndatona ndikandiregedze. Ndoite sei ndikuonei. Munozofunga ndiri kutiza. Sekufungidzira kwamukuita kuti tiri kunzwa. Mukanya makaita nyaya yekuita zvekunzwa. Mukoti chaimo hatitonge nyaya zvemakunga kuti takanzwa kuti vanotonga nyaya chaizvo. Manzwiro atiri kuti tiri kunzwa Mukanya ndiye kuti ruzhinji ruri kutsigira kuti imi munogona kunge muri imi baba waMike. Mibvunzo yatinenge tichibvunzwawo vagari venharaunda motaurawo kuti aiwa umbo hwedu ndehwekuti vane nzvimbo dzavaikuonai. Muenda nobvunza umwe munhu weku next door anenge auyazve kwenyaya yakanga handi unoona kumakoresa aya inyaya yanga ichitenderera ichididini tisingaitauri tichiti ndeye in-house but izvozvi nekuzvionekwa muzvivhitivhiti vanhu vakuchiuya pachena vachinyatsotaura kuti aiwa muri tenderatira zvenyu asi murume uyu ndiye. Alright, sorry Mukanya ndimbokubatai muromo. Toda kuti munyatse kuburisa nyaya pachena semazivira amunoita kwete zvekuita kufungidzira. Uyu munin'ina wenyu uyu handitika iye hanzvadzi yenyu musaite zvekutendera kana kuti titi muri kufungidzira. Toda kuti nyaya yedu inyatse kubuda pachena. Pane mubvunzo wandoda kukubvunzai. Imimi Mukanya wakuru munozviziva here ichokwadi here kuti Mike mwana waMukanya wadika? Pindura ipa. Ichokwadi. Mapedza. Alright. Mukanya muri kuti inini handingavabate muromo kuti hanzi zvataura zvisizvo kuti ndizvo. Iva kuti chokwadi hamene uchokwadi wachiti vanozira ku. Alright. Handizvizive. Alright. So mainini nyaya muri kuinzwa. Mune mashoko here ekutaura pamusoro paMukanya wadiki pamusoro penyaya yedu kuti inyatse kubuda pachena. Mungatitaurire mashoko ekuti chii? Mashoko andinawo ini ndeyekuti hanzvadzi yangu iri kuramba Stanford. Apa hapana kana chinhu chaanombofana kutomboramba nokuti nyaya iyi kai inyaya yechokwadi ende kuzoona nyaya yazosvika panapa katina kuitanga nhasi takabva nayo kare. Saka isusu ngatitaure zvinhu zvinopera pane kuti tirambe tichitendera chingonzvenga. Munhu ngaingobvuma nyaya kuti chokwadi mwana ndewangu Mike. Nokuti isusu kutaura kwatiri kuita kwako zvinhu zvitori neumbowo. Evidence ini nditori nayo. Alright. Evidence yenyu yakamira sei mainini chibva yamagara matotitaurira kuti zvinhu zvakafamba sei kana muine mimwe mibvunzo yamunoda kuvabvunza mobva mavabvunza wachipindura.
inini evidence yandinayo ndekuti inini pandikaona zvinhu zvandikaonaka ndakazodza mukanya wakuru sekuru vakandikamboita kumashure tifa tagara pasi semhuri tikataura nyaya iyi ivo vanotozviziva ngoma Stephen uyu Stena vada kuzviramba vanotozviziva vasade kuramba kutange pasina zvavanoziva nokuti nyaya takatomboigarira pasi takatoitaura ini mushure mengu ndavaona mukoma vakarara nasisi mukitchen sisi Diana wangu akatorara pachifuva chavo mukoma wangu apa Stanford sisi wangu akatorara apa kechi 2 mwana achibva kuchikoro obva aona sekuru wake namai guru wake vakarara mugadheni zvava zvaita umbo uvivi handiti kechi 3 munharaunda umo vanhu vese vaingotaura kuti hanzvadzi yako inasisa bhoa here vanhu vakufambidzana zvakanaka here ava vanenge vanodanana handiti mukuzviona kubuda kwazvo kazoita ini kuti ndozoti hanzvadzi yangu iyi ndo baba vaMike inyaya yekuti ini ndakazobvunza sisi wangu mushure mekunge ndaona sisi wangu akusvipa ndakamubvunza kuti mwana mengu chii akatanga achindivanda obva azoti ndine pamuviri munin'ina ndepani ndepasteni handi muri kuzviona saka inini uyu angazoda kusora achitotendera achitsvaga kuti kunyepa vanhu vakundinyepera hatimbomufuremere nyaya uyu mwana wababa vangu mwana wamai vangu handina chandinombomuwengera ende Diana weye mwana wamai vangu mwana wababa vangu handina chandinombomuwengera kuti ndingasvika pakuzotaura nyaya yekuti uyu ndiye muridzi wababa vaMike zvisiri izvozvo zvekunyepa ndinenge ndamuvengere chii Alright, sekuru. Mukanya. Muri kuinzwa nyaya. Taura itinzwe. Ndimazvona zvanaitaura zvezve. Handimwe zvanaitaura zvezve. Iwo date racho rawakandiwa. Iwo una chaunobhotaura kuti ndozvanga chitaura zvezve. Iwo bvuma nyaya yako. Isu tinambogara pasi tichitaura nyaya. Aiwa wakatoona kitchen kupi? Mukicheni kumushaka. Kupi date racho. Wada kuzviramba nhasi. Iwe kwana iwe. Gore ripi racho? Kwana uyu ngakwane uyu. Ukazodzani iwe. Ndakazodzani chana kuudza mukoma ava. Mukoma ndina kukudza here takagara pasi. Iwe uda kuramba ndinogara pasi here. Ndiripo. Kopa tikagara pasi tichitaura sedare mumusha wangu asipo. Nasi ndopa uda kuramba wakadudza. Iwe kwana iwe. Kwana mani iwe. Sari tutama kuna sina basa mumusha iwe. Saka iwe ndokufamba chidza. Ndikutovaudza ko kunyepa iwe. Kunyepa. Manyira mukanya mako manyira kuti. Nyika yese yakuzviziva kwete vanhu. Asi kuti nyaya ita. Kwandiri ndiyakakudzai. Uyu. Ndezvako izvo. Imi mukanya musasora kuti njenga uyu musamujenge. Takagara pasi kuti kugara pasi zvinora kuti ndozviziva. Eka munobvunza kaye munozogara pasi. Ndakamubvunza iye ndio zvakandiudza. Akataura kune mumwe kuti nhumbu ndeyako. Eka akandiudza iwe. Akadi kundiudza yako. Iwe uzviziva poerera naye wanga usingazvizivi chirana hanzva dzako. Akataura akadi kuzviudza ndozvo. Ani paakataura upi wangu ari kupi? Handi wangu uripo. Wada kuramba nhasi. Iwe sanotamisira nguva iwe sanotipedzera nguva iwe. Imimi warati vamauda tanga kuzvitaura nhasi. Pese patakatanga kutaura chingotanga kutaura nyaya kuti wanhu ngadi kutaura kuti zvabuda pachena kupiko ko mungadi kubva mataka musati magara nyaya mungadi kugara matsvaga umbo chingotanga nyaya kubva mataura kuti ndouyu. Pese mangatendera. Ndaifunga ndini muchataura. Kukuvenga asi taiti tosaka takawirirana iwe nevamwe kuti hatibvisi uyu mwana asikana hanzvaibvise pamiri apa taida kupabvisirei kana yange isiri yako zvokuti mada kupabvisire keni ndindani pamiri pachereni saka taida kuvanza bedzi kuti nyika isazivi ndo zvazviri zvino zvakabuda pachena kane kuda kwaMike akuda kuziva baba vake Mike aonetsa akuda baba vake akuda kuziva ndesaka kani mhanya kakanzvadzi kangu ngari pemondeaniko vachitaura nechii kwaiwangobvuma chokwadi kuti mwana ndiwako zvine basa reiko iwewe mwana mudiki ndakaudzwa here namai vake vatadza kunzwanana saka kunzwanana kwacho maakuda kuti inini ndine mhosva ndione mhosva ndotokarara nasisi vako ndati kunzwanana kwavo mupeni mhosva ndeyekuti wakarara nasisi vako Stanford ndakusa kurara navo ka Mike pangadai pasina mukona kwacho zvamutaura hapana zvanotaura chamasana nomonichikiza ina ndombokutwe zvanzi kugarden ndosaka ndai ndosaka maichedza vaichiramba kuondawazotaura ndoregera kuuya uyu angasasara chichikidzira uyu ndingatokurowa vhumanyaya tione zvekuita kwafara tete ndakafanawokanoti baba iyanzvadzi yababa vangu iyanzvadziunofanana namai kune ukama naye handadzi yamai wake ndati koyeka ndinokama namai wake asi handadzi yamai iwe kwana iwe koyo wainzi wafana tete sei ndati pawakanzi aumbondityi wewe teka iye handadzi yababa vangu ko nini asi handadzi yamai wake fana kwamai kuti unokama naye
Zvinobasa hanzvadzi kwama yake. Ndakafana teta hanzvadzi baba wangu. Kumba kwedu kwese akuna munhu Hapana apa. Utazvina basa rei. Mumanya yako shamwari vanhu vazviziva. Isu ngatitsvage nyaya tione kuti todza maiki sei. Wanzwa. Tofana kutotsvaga gwara iwewe kuti todza maiki sei kuti ndiwe baba wamaiki chete soro sistema. Nini muri tuga tsvaga gwara racho. Hapana apa udzana chokwadi. Ngatsvage gwara kuti. Sanyara kurana hanzvadzi. Ngatsvage gwara. Kana uchida wochitodedza Mike wobva wamudza kuti usanetseke Mike ndini baba wako. Imi mukati munomudza kai imi mukanyambuza muda kuti tidedze Mike. Saka yobvuma kawawo. Kuti muudze Mike iwe tiri tega tega takadai semhuri tiri vashoma. Imi mukanyamutenda zvinotaura nekaka. Iwe ngorarira nehanzvadzi yako iwe. Iwe ngorarira nehanzvadzi yako. Unaenda kurohwa uyo. Unasajeze munhu achida kutora chinoakadza mani. Baba wacho uri papi wokurara nasisi mani. Munomunyengerera chipo munagara nasisi mani. Ngachitaure. Ngachitudzai. Uyu akabvisa bhurugwa sisi uyu musabuda kudzidzwa mani chitongwa naye kuti anzi ndiri mwana mudiki andifana kufumura zvinhu zvemusha. Aiwa maini garai pasi. Ndikazofumura zvinhu zvemusha achira nasisi vake. Aipedzera bata mai yako. Baba yake. Aipedzera nama yake munhu akadai somusekerera musha mani. Garai pasi. Munhu akadai norarasa petuchama kuna mwana mucho wasekuru. Anoshedza chiti chimaiki kuna sekuru wake kuti baba imunoona zvichiita. Kwa iye muroora wangu akazvinzwa mukadzi wake akazvinzwa kuti maiki mwana wake. Mazesa aiti maiki muzukuru wangu nasonzi maiki ndo baba ake anoti chimuroora. Ai musarosapota zvisina basa mani. Ngavume yake pere kudosora chititendedza zvisina basa rese mani. Tochitsvaga solution kuti makozi uchiudzwa nani. Ngaudze mwana chokwadi mani. Makuna kuna katomaita kudhara musha yasada kuti nyangadza mani. Asuruzi yakakuti makuna kuna wakaita nani. Mukanya sorry. Regaiti ngatingogadzirisei zvinhu ngatingogadzirisei zvinhu murugare murunyararo. Imimi mukanya zvinhu zvakataurika zvamunoziva semhuri kana chinhu chinge chabuda pachena kudai chatobuda. Chakungodiwa chete inenge yasolution kuti tochigadzirisa sei. Saka zvekuswera muchipopotedzana izvi hatitofaniri kutodini kutombogakavadzana sezvatiri kuita but tofanira kugadzirisa nyaya yedu takananga panyaya yedu. Saka imimi mukanya wakuru muruda kuti imimi mukanya waite sei. Mukanya wadiki tiri tega semhuri kudai ungoti vakangobuti bvumira kuti vakabvuma iyo kuti pamwe pacho hedu ngatisati chiti kubvuma zvimwe zvacho zvinonetsa kubuda pachena kuzvitaura nemuromo. Saka gwara ramuda kuti watore ava ndire kuita sei kubva nhasi isisu mataura kuti ivo ngavachiita kuti muzukuru wedu mukuru mwana watete edu mumusha auye nyango akaona ini nyango akaona dzadzedu nyango akaona naye ivo mukanya wadika vomuudza nyaya odedza maiki vomutaurira kuti kana vati tiungane tiri pamwe chete zvitaurwa tiripo zvobva zvajekeswa vanhu varipo kuti maiki asi zvichibva kumuzukuru mwana watete edu akuru ndiye muzukuru edu mukuru mumusha ndiye uchitaurirani maiki noti angaite sekuru vanowirirana. Alright, aiwa ndinotenda. Mainini maida kuti nyaya igadzirike sei semafungiro enyu. Ini ndangoti ngataure chokwadi. Ngabvume chokwadi makuna akaita pakatokanganisika pasina kuti zvichadzoka mashure kana kuti kudi. Ngangobuda pachena mwana azwe baba wake. Chete. Ngangobuda pachena totsvaga gwara iye otsvaga gwara kuti ngatidai so kuti mwana azwe kuti ndo baba wake sekuru wake. Zvopera. Panoda sora chiti nyangadza achitendera zvinhu zvanoziva. Takazogara pasi kupi takazogara pasi patakagara mumatare mumba hazvizive. Alright. Mukanya muri kuinzwa kanyaya ngatingogadzirisei nyaya sevanhu vakuru nyaya ingogadzirisike. Ndofunga vana mainini vari kutaura zvakanaka kuti chakungodiwa inyaya yekuti totsvaga sei way forward yekuti mukomana uyu angoudzwe zviri pamutemo zviri pamurau zvekuti aziwe kuti mimi ndimi baba wake. Amene kuti muri kutopagadzirisa sei ipapo munenge makuita sei mukanya. Iwo ngavamudzi zviri pamutemo ati ndari kuziva nyaya handimboona pasi mukaya kundipopotera kuti ungada ndijunga chii. Aiwa. Ndionoziva zvemusha iwe. Ndo zvaunoziva ndotokupopota noti hausi kuziva zvaunoita chaunogona kurana nanzvadzi mwana wame kuchita mukadzi. Iyo ndio amai vacho havapo kuti hazina basa rei. Vane basa rei handivakatiza. Handi kunyara kwenyu kutiza nehanzvadzi yako muchitiza. Amunyare zvinhu zvinonyadzisa kudari so. Anomira chi?
anomira shisha anomira zvinhu zvakapusa kudaro apa imimi mukanya mukuru inini handitomboda kana nyaya mukono zvamukuita kamukanya zvitori nandai mukomana yanga aripo muzukuru nandotaura naye kwete imimi zvitori nani imimi nemsipo imimi mukuteerera zvinotaura mukuteerera seiko wakuvhuma semunhu mukuru nyaya yako watogona iwewe ndichakubata zvako ndinobatana ngatitorane panapa ndatonyara mukoma nebasa rechi ndatonyara mukoma inawondirwa kudhara izvozvi zvindokurikita chokwadi pachena mani ndokurova iyo ndikudzosera tati wavhuma avhuma pachikuru mwanangu tingasore chitendezvandichedzai muzukuru mukanya asina zvachataura nemi zvachataura nemi muri tu achataura nemi regedza ndatoona mune problem rega ndasaka mukona ndanyarira zvangu saka toita sei mukanya tingazvigadzirise sei kuti isati toda kukakawadzana tingazvigadzirise sei mukanya makazvitarisa imimi amenuka ivava aiwa makutaura neni kamukanya ngatichitaurei tese imimi neni tingazvigadzirise sei handadzi yangu ndiatova nepfungwa ndototaura naiwe nemuzukuru kwete ava havana zvaunoziva angashai kuti apfungwa yari mukadzi wako motosaidhirana ka kuti maida kuti maikakubvisire mombe kuti mudyewo nasiso ako manje kwewe paunowirirana mukanya ndinowirirana nawo noti vane pfungwa ndoinga handadzi yangu ndowirirana na mukanya noti vane pfungwa anoziva gwara remusha kuti ndini munhu mukuru ndofanira kuona mhurisa zvakati kwete kurara nemhuri inini hangu mukanya ka maitiro enyezva ini totaura chokwadi ndisaka mukotona ndatoti si kudai ndatotondirwadza zvinokurwadza noti chokwadi chabuda zvamutotarisana nebasa rese zvinotokurwadza noti chokwadi chabuda mwana baba vangu kuti muzukuru tomuwana sei tonomudeedza rini muzukuru ouya muno mumusha medu muno tomupira nyaya iyi chanotaura naye ndega kokamunyepera kuseka sikireti yaunenge wada kuita ndeyei manje akudza kuti kutaura sikireti ndeyei sikireti taura chokwadi mwana ngangouya muzukuru pachena zvinhu zvitopera izvi zvatofumuka izvi mwana ngangoziva kuti baba ake ndiwe sekuru vake ende maiguru ndinoda kutovaudza kuti maiki mwana wako hanzvadzi yedu mwana murume wako uyu zvako zvoti muzukuru mwana wako datomuudza makoti chaidzwa sina basa alright imimi mukanya semunhu mukuru chiudzai mukanya wadiki zvawanofanira kuti waite kuti gwara racho rifambe zvakanaka because tikada kuswera tichikakawadzana nechinhu chamunoziva mumusha menyu makatombozvigarira pasi because mukanya inyaya yatobuda pachena nyaya yese yekuti nhumbu yaida kubviswa munotozviziva mukanya wadiki hanzvadzi yenyu ikazotiza ikaenda kuSouth Africa ikazodzoka yamwana munozviziva zvese izvozvo saka haisi nyaya yekuti munombotenderero semunhu wemurume ndizvozvo haungangorambi kungobvuma kahwani kuti ndizvozvo muri munhu wemurume munomborambawo but muri kuramba yenyu chinhu chiri pachena hazvisina mhosva zvinhu zvakaitika panguva yacho isisu solution ndo yatiri kuda apa kuti toigadzirisa sei mukanya wakuru chindiudzai chichitaurirai mukanya wadiki zvawanofanira kuti waite negwara kuti mukomana uyu azive kuti zvinhu zvinofamba sei mukanya mudiki uyu anofanirwa kuchienda kumuzukuru wedu mukuru musha medu mwana watete edu ouya naye totaura naye ndiyo nemwana anofanirwa kunge aripo ochibva ataurirwa kunzi sekuru maona taungana panapa sekuchema kwenyu kwama muchiita kuti moda kuziva dzinza renyu nebaba wenyu aiwa hamuna kunyanya kurasika zvenyu ichokwadi baba wenyu ndiye murume agere apa uyu vanhu tese tiri pai tiripo muzukuru achitaurira Mike aiwa zvinozoitwawo semhuri zvekuzoita zvekunzi makuna izvo munongozviziva zvinhu zvinongoitwa handizozivi zvangu kuti zvinozofambiswa sei kana zvinhu zvichinge zvakafamba sei izvozvo mukanya handiri muri kunzwa matauro ari kuita mukanya wakuru ngavataure ndovatovateerera sekutaura kwanga chingoita pakutanga kusvika izvi ndikangoteerera pakuziva kwako muning'ina chivanhu chinenge chichiti iwewe sekurara kwakaita nanzvadzi pakave nemwana irombo rakanaka nekuti mwana uyu haana kuita chirema saka pane pachida kuzoibviswa chipfuwo chekudimbura ukama kuitira kuti mwana imwe nguva denda raari kuitira kuputsika iri nemhuri yake rinogona kubva rapera mwana ubatsirikawo zvemakuna izvozvo zvinenge zvaakuchibva futi kwamambo kuti vanenge sevanhu vakasvibisirwa
nzvimbo yavo kuti vanenge vachitiwo kudii. Ndio mafambiro atinenge taakuita, asi mwana anenge akuziya baba wake. Hatina tozviita zuva rimwe chete zvibva zvapera, nokuti zvimwe zvazvo zvinochida kungozounganidzirwawo mari nezvimwe zvakadaro. Muri kuzvinzwa here mukanya? Ini handina zvachakawanda zvachataura, ndakutongoteerera zvavakundiudza iyavo. Alright, asi zvavari kukuudzai zvacho zvinoita here? Hameno kaiwo kuti vanhu vanenge vachizvifambisa sei. Ngatiwirirane mukanya tigadzirise zvinhu. Mukatoona zvinhu zvabuda ndokutogadzirisa kwacho ikoko. Ngatiwirirane kuti zvinhu zvibude saizvozvo, because kuti tirambe tichikakawadzana tinongotora nguva tichikakawadzana pari pasina chiri kugadzirisika. Ngatichiwirirane kuti zviri kutaurwa namukanya munozviita here zvekundodainza muzukuru wenyu momuudza mogara naye pasi woudza mukomana kuti ndo mamiriro akaita nyaya. Ndichaona kuti ndichanotaura nawo uchiti ndikuziva zvandichandotaura, ndikuziva ndichanotaura nawo. Alright. Ndichanotaura nawo, ndikuziva zvandichandotaura ndega. Ndichanomuona muzukuru ndotaura naye. Okay. Ndakavaudza vanozotaura siriri, handingoona zvimwe zvacho ringotaura siriri, ndangonyarara. Saka ndichataura naye ndega. Okay. Alright. Muri kuzvinzwa kamaini? Hatisi kuda kuti watikakawadzane. Aiwa, hatisi kukakawadzana, pana zvisiridzo zvandikutaura. Zvisiridzo zvekuti maiki mwana wawe. Vanotaura naye muzukuru wacho tozonzwa kuti vanozosvitsa sei kune mwana. Hondo yangu ndekuti hanzvadzi yangu ibudire mwana chokwadi chete. Ndiyo nyaya ndiri kuda chete. Uyu nyange akandirova, nyange akandita sei handimbomuramu mwana wamai yangu nababa vangu. Asi chokwadi ngaudze mwana chokwadi chete. Aiwa, muri right. Muri right. Muri kuzvinzwa kamukanya wari kubvuma kuti no nyaya iyo ndinoigadzirisa. Saka chikumbiro chedu chataakuita isisu ndechekuti munozoti updateawo, musatore nguva kana zvinhu zvadai. Itai kuti zvinhu uyu hazisiri hanzvadzi yangu. Mukandokuta uyu hazisiri hanzvadzi yangu. Ndichavaudza iye hazisiri hanzvadzi yangu. Ndezvako izvi chokwadi chabuda, hasina ukama newe ndizvozvo, asi mwana chero aziva chokwadi ndakatozvitaura. Ndati hazina hanzvadzi yako. Ndizvozvo, kana neni wanjazi hanzvadzi yako chete. Ndokunyengerere chiko munhu anorara nasiso, ungatozopesa warara neni futi. Ndokunyengerere chi, kana zvizvi mushonga zvako zvawakanobata kundizvozvo. Handisisina hanzvadzi. Niwo futi hanjazi hanzvadzi yako chete. Mungachekerane ukama panapa. Ndio zviri kuda zvo. Ndingarambe chimuti ndi hanzvadzi yangu iye asingatoti hanzvadzi yangu. Asiri hanzvadzi yangu ndizvozvo. Handingamanikidze kuti aita hanzvadzi yangu. Ndingatomanikidza kuti munhu aita hanzvadzi yangu iye munhu ane zvinhu zvakashata, zvito zvakashata. Ndomunyengerere chi kuti hanzvadzi yangu. Aiwa, watozvinzwa, wataura wani. Wazvinzwa, saka imimi zvamakuita zvinhu zvamakutukana kuti hausi hanzvadzi yangu, hapana ukama ugezwi nesipo. Ukama ugezwi. Saka imimi mukanya chandakukumbira ndechekuti ndichazouya muchindi update kuti nyaya yedu yapapi. Imimi mukanya chandakukumbirisa ndisati ndabva panapa ndechekuti yananai nevanhu nehama dzenyu idzi. Zvakuru zvamuri kutaura zvekuti kucheka ukama, kudi ukama humbochinji. Kana ari mwana wamai wako, mwana wamai wako. Kana pane zvinhu zvakaitika zvinongogadziriswa saizvozvo, zvinhu zvakaitika. Hazvina mhosva. Chandangofarira ndechekuti semunhu mukuru, mataurawo semunhu mukuru kuti aiwa no, ndichaenda ndikundovaudza then ndogadzirisa nyaya yodini yofamba zvakanaka. Saka so thank you very much. I think pari nhasi ngatimboisirei panapa. Imimi mukanya wakuru ndimi wandakupawo basa, nemi mainini, nemi sekuru wadiki. Gadzirisai zvinhu zvingodini zvingobude pachena. Kana musi wamunodainza iwo muzukuru wenyu, ndichazouyawo ndozombotaurawo nawo ndinzwe kuti nyaya yakasvika here uye vari kuigadzirisawo sei. Alright, aiwa, ndinotenda. So ndisati zvangu ndabva panapa, mune mashoko here ekugumisira? Ndeyekuti iyesu taziva zviri paground, ngatichizvichengetedzei, tobatsirana murunyararo, kuitira kuti zvinhu zvedu tifambire zvakanaka. Zvingoitawo iyo asazoramwewo, akaonawo muzukuru wacho anomuudzawo. Kana akada kutanga kumutaurira nyaya yacho yese,
otariswa kuti muzukuru aitambire here vari vairi kana kuti kwete. Asi tata kuti panze kuti ataure naye vari vairi ngauye itaurwe mudare muzukuru arimo muine vamwe. Aiwa tirikuona kuti zvinotifambira mune zvakanaka. Aiwa ndinotenda sekuru. Mainini inini ndakupendera zvangu chirongwa changu mune mamashoko ekutaurira ndisati ndabva pano. Ndina ndongokutenda nekuuya kwamaita kutibatsira. Aiwa ndinotenda. So mukanya inini ndakupendera chirongwa. Mune mashoko here ekutaura ndisati ndabva pana? Ina handina zvangu zvekutaura. Okay. Ndena sina kuuya ndina zvekutaura. Demsina kuuya mukanya zvacho zvaifamba taita uri manje. Chimwe chikamu chatopfuura. Itato nimwe nhano yekuti tani chikwa chekuti tese patosangana nemuzukuru nemwana nyebva yangoburitswa pachena. Mazvona. Zvonaka. Tarisira kuzviita zvemazuva mangani kuti munogona ngemataura nawo muzukuru wacho magadzirisa zvinhu zvacho? Ndokudzai nko. Chakudzai. Okay. Ndokudzai. Alright. Aiwa ndinotenda mukanya ayo maita basa. Right, muri yeZimbabwe ndo kufamba kuita nyaya yedu ndofunga takangobva nayo tese nhasi ndo patambosvika ipapa. Saka so chirega tinzwe kuti mukanya vadiki wanoita here process yacho yekuudzawo muzukuru kuti nyaya dzifambiswe zvakanaka zvichizoenda urongwa hwacho huchifamba zvakanaka. Asi tinoimberi kuti nyaya yedu yangobuda pachena ndo mamiriro akaita nyaya yedu. So thank you very much. Ngatisangane zvakare mune chimwe chikamu chinotevera mazvita. Uya vasikana kana kuchinyengwa bvunzai vakomana kuti vabereki vako vanobva vepi, uyo uri mwana wakwani. Musikana fara kubvunza mukomana wake kwete ngoti tatokuda. Musangoda vanhu vasati vabvunza background yemhuri. Isi takada tadzwa background yemhuri. Mwana anoda kuziva dzinza rake. Kune vamwe vana mai vari kutadza kutaurira vana kuti iwe ndakaita nhumbu yako asi baba wako ndiwe kwakati.